Kwazi vai vadiwa vatereri togamuchirai pano pachibanda media. Muzuva ranhasi tine mumwe muenzi watinaye akabatsirwa kwa Apostle Monalita. Saka toda kuti tinyatsonzwe kuti ndezvipi zvanga zvichinetsa mukati meupenyu hwavo, uyezve ndezvipi zvingava zvachinja zvavapa mufaro wekuti nhasi vagopupura mabasa aMwari avakaona mukati meupenyu hwavo. Saka ndina mukoma wandinawo, regai ndisangane nawo tinzwe kuti nyaya yakamira sei. Mukoma makadi makasimba here? Aiwa, isusu tinofara mukoma. Mukatidzositira renyu munonzai? Ndinonzi Tonderai Mukumba. Alright, yeah. Ndakaida muri Zimbabwe ngade kuziva kuti ndiripi dambudziko ramakange munaro raita kuti nhasi muzouya muchipupura. Dambudziko randakasangana naro mukurarama, mukukura. Munongoziva uri mukukura unosangana nezvinhu zvakawanda. Ndakashanda zvakanaka ndiri mukomana, ndikaita pfuma yangu yakanaka, asi ndakazotanga kusangana upenyu hwakatanga kupenda kwakaita, ndikati takadanana nemusikana wandakadana naye, tikagarisana. Kwatakagarisana naye bati iye akazongonditiza, akatiza nepfuma yangu, tikasara ndisina kana chinhu. Ndokashoti ndoita sei upenyu hwaoma. Ndibva ndatanga uchishupika ndichishaura kuti ndobatira nei. Ndibva ndachitanga kuchifollowa pandakafollowa ndibva ndakazosangana naApostle Monalita. Pandakasangana naApostle Monalita ndakasvika, Apostle wakandigamuchira nemufaro, wakatanga kundibatsira, vachindibatsira kusvika pakuti upenyu hwangu ndakatoona ndega kuti upenyu hwangu hwakufamba zvakanaka, zvinhu zvakutanga kutambanuka zvichingovhurika. Alright. Takada kuti munyatsotsanangura jeni yenyu kubva pamukutaura kuti makasvika pakuzogarisana nemusikana wenyu, kuroti akanga mudzimai wenyu. Tinoti timbonyatsonzwisa zvizhinji kuti zvakamira sei pa? Musikana uyu ndakadana naye for 1 year, achitotarisira kuti ndimuroore zvakanaka, asi iye wanga ino mhepo dzakaipa dzaimuteerawo, iniwo ndino mhepo dzakaipa dzinonditeerawo. Kozi vanotaura vanoti hanzi mhepo yakaipa inosangana neimwe dzinofanira kuti dziite connection. Mhepo dzakaipa dzinoita connection, mhepo dzakachena dzinofambawo dzichibatana. Ndozvino pane vanotaura izvozvo. Saka tiri mukudanana, nongoziva muri mukomana nemusikana apa, musikana kutombomubatisa mari pfuma yangu, ndikati ndoda kunokubvisira, kuona mari iri apa, bata pfuma iyi ndichada kunokubvisira. Musikana akaona kuti zvinenge zvisikachaiti kuti ndibvisirwe nenini, obva atotiza nepfuma yangu, kwakobvisirwa neumwe murume, kwakoroorwa nemumwe murume. Ndikada kuti ndoita sei, ndoteera kumba kwacho, ndikateera kumba kwacho kuvabereki, ndikati mwana wenyu atiza nepfuma yangu, ndaida kumubvisira. Zvikati iwo hatikuzivi chichi, hapana kana mari yako. Ndikati alright, hazvina kuipa, Mwari newadzimu wachaita kuda kwavo. Ndobva ndatogara, ndobva ndatotanga kuona kuti upenyu hwaoma, ndatanga kutsvaga basa ndichingodai. Ndobva ndachinyatsozofunga kuti ndoita sei kuti ndibatsirikane, because upenyu hwangu hazvisiri izvo zvandaimboita ndichikura ndaiti ndikaronga zvinhu zvangu zvaibudirira mune zvakanaka, ndoita sei? Ndobva ndachitanga kufollowa, ndichifollowa maslai media kwese, maYouTube ndichifollowa. Ndakafollowa vanhu vakawanda, vandasangana naApostle Monalita. Ndanyatsa kuona kuti ndo way yekuti ndinobatsirikana ndichibudirira mune zvakanaka. Pandafonera Apostle Monalita obva vanditambira nemufaro, vatanga kundibatsira, vachindibatsira. Iko zvino upenyu hwangu hwakutanga kutambanuka mbichana. Kubasa kwangu, basa rangu rakutofamba, zvinhu zvangu zvakutoita. Alright. Pamakasangana naApostle, pangava pane nguva yakaita sei, ende kuti muchizotanga kuona maresults amakutaura izvezvi kuti zvinhu zvangu zvakachinja, zvakakutorera nguva yakareba sei? Right, pandakasangana naApostle Monalita ndakasangana nawo last year muna August. Saka as from now tingati pane 1 year. Alright. Yes. Alright. Saka izvezvi ndezvipi zvanyanyochinja besides kuti mane kubasa kwamuri kuenda? Ndichipi chimwe chamunganongedza kuti apa pakachinja? Tinoti upenyu hwangu wakanyatsa kuchinja pakuti
uyu musikana uyu wandakasiyana naye anga asina future yandainyatsa kuona even kana kuti rombo remari zviyazo zvekuti uchidanana nemunhu nezvaunotarisira pakuona kuti uyu musikana wani rombo remari rikauti hana pane mumwe kutoto uchitodanana naye nyange ukada utsvaga mari kudai so kuti umupe kana kudini hauiwani nemumwe musikana wekuti uchidanana naye ukada utotsvaga mari unotongoiwana anenge aine rombo rakanaka nezodzo saka ndakabva ndasangana nevane rombo rakanaka nezodzo. Alright. Ndo change imweni yandakaona. Alright. Alright. Pakugara kwamanga makaita muri kuti makazotizwa imwe nepfuma yenyu hapana here zvimwe zvainetsa zvokuti munganongedzera kuti ichi chainetsa mukugarisana kwenyu besides nyaya yekuti makazotizwa nemari because munhu angangotanga kangoti akumhanya akutoenda? Ndizvozvo kugara nekugara taitogara chitonetsana iye sekuona kwangu munhu uyoyo aitongoda kuita mabasa kana kuti mabasa yanoitwa nevarume waya ndiye hai ndo mabasa anga achida kuita aya zvimweni zvira zvekuti right mabasa ekuti kana kuti lese kana kuti panenge pachida kana kuti kuwazwa kutsemurwa huni kana kuti kudi mabasa anoitwa nechikomana nechirume iwo ndo aiita kakufarira saka ndo zvimwe zvataizonga kakutadza kutowirirana tisikatauri zvakawanda. Hamusi pamawana mudzimai anda kushandere pane zvimwe zvaunoonawo wega kuti kana kuti zvanga zvakuzopfurikidza zvakupinda nemimba yemukati. Exactly. Ndizvozvo chaizvo. Alright. Hamugoni kutaurira experience yacho yatsomira sei bose pamwe ndo patida kunzwa because imimi root cause yeproblem ndo yatangada kuti tinyatsonzwisisa because vamwe hama dzikuteerera ndo zvadzinenge da kunyatsonzwisisa zvakafamba sei. Ndizvozvo uri murume kana kuti uri mukomana uri murume hauzotadzawo kuita kana kuti musikanzwa unenge uchiita especially kana usati wakuziva Mwari newadzimu uchiri mudiki stereki ndizvozvo zvaiitika asi pane pamwe paunonyatsa kuonawo kuti zvechokwadika uyu musikana kana kuti mukadzi wangu ane maproblems akaita seaya neaya mhepo dzekumusha kwake chaidzo dzitoripowo paupenyu hwake. Ndo pandambotaura paya ndichiti mhepo dzinoenda kodhonza imweni mhepo inoenda pane imwe mhepo. Handisi kuti ndiri right 100% kano but ndiri kutaurawo kuti pane zvimwe zvemunotonyatsotoona kuti uyu musikana uyu haitu anoshungurudza. Tingati aitongoshungurudza because dai anga asingashungurudzi ari genuine achiziva zvaanoita achiziva futi life aingoti mari yako iyi handichaida mari yako iyi ndakuwana munhu akutondibvisira ari straight obva aenda mune zvakanaka because ini ndai ndakada kugona kupenga ndaigona kuenda kumba kwacho kwakarorwa vana ndaufira panapa ndipe mari yangu. Alright. Saka ndakaona kuti ini ndofanira kuita semunhu mukuru anoziva zviri mberi. Alright. Saka izvezvi achitori mumba izvezvi ndakangobvunzwa kuti anenge ari mumba but nehasha manje handizviteeri handizvitsvagi handizvibvunzi but anenge achiri mumba. Alright. Pakubatsira kwamakaitwa mune zvimwe here zvamunogona kunge makaudzwa zvanga zvichiafekta kurarama kwenyu because kana ari mumba zvikuratidza kuti pane zvimwe zvakawanzika zvinogona kunge zvanga zvichitadzisa kuti mugare zvakanaka. Ini ndakangonzi tora time yako yekuti utsvage mari dzako ukatora time yako zvinhu zvako zvinofamba zvinotambanuka mune zvakanaka. Alright. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira nyaya iri kutaurwa panapa testimony ina mukoma yavari kuedza kutsanangura saka mukoma ndoda kuti muchingotiudzawo mashoko enyu ekupedzesera zvamungade kuzivisa muri yeZimbabwe kana kuti kurudziro yamungade kupa kune hama dziri kuteerera. Aiwa, ndinotenda chose nemashoko amandipa. Ndinoti hama muri yeZimbabwe ngatisangogara chete munyika mune vanhu vakaipa vakawanda vanoda kushandisa vasikadi kuti ubudirire vasikadi kuti ubate chinhu chinooneka vasikadi kuti urarame mune zvakanaka vanoshuwira kuti urarame wakatsikirirwa wariwo ndiwo vanonga vachikutsikirira. Saka ndinoti ngatisawarairwe ngatisangogare chete
ngatisangogari chete, ngatigare tiino patinenge tichibatsirwa nguva nenguva tabatsirwa, nguva nenguva tabatsirwa. Asi ndinotenda zvikuru Apostle Monalita, wakandibatsira, wakandizarurira mune zvakawanda, wakandizarurira mabasa. Iko zvino ndiri kutoita self job rangu, ndakabva ndavhura self job yangu yandiri kuita. Noita mari yangu yakanaka kwazvo per day, every day nenda nemari yangu yakanaka kuburikidza naApostle Monalita. Ndatenda zva. Ya, muri Zimbabwe ane nzeve anzwa, hatingatsinhire mashoko, asi zvinobatika tazvinzwa zvitsanangurwa namukoma. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Izvezvi ndinoti chisarai.